TDK Music. Mama stuff. Oh. Anayafo Positivity. yazocheka kileti tatomanya kundosonesa majava zverudo zvinoda wako Ezinonetsa nyaya dzerudo. Anayafo Kana ndiwe chairman, moyo wako ungazvida here kudanana nemumwe munhu uchida kufadza vamwe vanhu. kana ndiwe Mustafa moyo wako ungazvida here kudanana nemumwe munhu uchida kufadza vamwe vanhu. Rudo vaviri muchiwirirana, wechitatu atova muvhiringi, mochembedzana makapfekedzana maringi, asukabwaira unomwiwa sedhiringi. Kudanana nemunhu wausingade nekuti hama waunoda dzimude, uzidanana nemunhu wausingade apa ndiwo uchazogara naye. Gangster movement. Kana ndiwe chairman, moyo wako ungazvida here kudanana nemumwe munhu uchida kufadza vamwe vanhu. Kana ndiwe Mustafa moyo wako ungazvida here kudanana nemumwe munhu uchida kufadza vamwe vanhu. Panoda kutongoonesana kuti mangwana tisazopomerana, mukadzi haadi kurorerana, tumadare tinonzwa nekutongesana, monzi uyai tarambana, mhirizhonga tinonzwa nekukuvadzana. Ndinaye wangu wandinoda, moyo muti unomera paunoda, unofanira kudanana newawada saudzirwa. Kana ndiwe chairman, moyo wako ungazvida here kudanana nemumwe munhu uchida kufadza vamwe vanhu. Kana ndiwe Mustafa moyo wako ungazvida here kudanana nemumwe munhu uchida kufadza vamwe vanhu. Kana ndiwe chairman, moyo wako ungazvida here kudanana nemumwe munhu uchida kufadza vamwe vanhu. Kana ndiwe Mustafa moyo wako ungazvida here kudanana nemumwe munhu uchida kufadza vamwe vanhu. Rudo vaviri muchiwirirana, wechitatu atova muvhiringi, mochembedzana makapfekedzana maringi, asukabwaira unomwiwa sedhiringi. Kudanana nemunhu wausingade nekuti hama waunoda dzimude, uzidanana nemunhu wausingade apa ndiwo uchazogara naye. Gangster movement. Kana ndiwe chairman, moyo wako ungazvida here kudanana nemumwe munhu uchida kufadza vamwe vanhu. Kana ndiwe Mustafa moyo wako ungazvida here kudanana nemumwe munhu uchida kufadza vamwe vanhu. Panoda kutongoonesana kuti mangwana tisazopomerana, mukadzi haadi kurorerana, tumadare tinonzwa nekutongesana, monzi uyai tarambana, mhirizhonga tinonzwa nekukuvadzana. Ndinaye wangu wandinoda, moyo muti unomera paunoda, unofanira kudanana newawada saudzirwa. Kana ndiwe chairman, moyo wako ungazvida here kudanana nemumwe munhu uchida kufadza vamwe vanhu. Kana ndiwe Mustafa moyo wako ungazvida here kudanana nemumwe munhu uchida kufadza vamwe vanhu. Muriko biti rinoita entertainment, Clopas Chamangwana.